na Clayton tangamire nyaya pamberi penyu tongoitora seiri kutanga ngekuti sondera pera zvina kuibata nyaya ndeyekutora munda wangu uyanomboudza kuti tibva nemari dare zvaitwa kutaura izvozvo ndi Makoni Laxton achitaurira madondo Shupikai naClayton. Taura di Laxton. Kontorema nawe pano ndakamirira yemanyaguta tiri pamusoro penyaya yemunda watatenda Makoni uyo akapiwa nasabhuku nyaguta ndo mabiro yandakaita zvakamira zvakadai. Tatenda akapiwa munda nasabhuku nyaguta kunzi awake, asi asati apiwa munda uyu wakambopiwa Clayton madondo. Clayton madondo ndobva asiya munda uyu kwamakore anoita 7-8 asina chaakabvisa chegumbo kwasabhuku nyaguta. Sabhuku nyaguta wakaona zvakakodzera kutora munda uyu kwakupa Tatenda Makoni newakoma wake wairi, wakati munda uyu unokwana muri watatu ndipo muchagara ipapo sezvo muri nherera dzisina kuzokuonai. Saka ini sasabhuku nyaguta ndakusiyirai nhaka yenyu kuti muzoone musha wenyu. Tagara Tatenda ndiye akakwanisa kuvaka imba yake pamunda uyu, ndobva aita musha wake ipapo. Clayton madondo ndobva akazouya adzoka kwaangaenda papera makore akawanda, haana kusuma sabhuku nyaguta, akasvika achingowaka pakutozoona pakutowakwa patova nedanga. Tatenda ndipo akasvika kachibvunza zviri kufamba sei pakuchiuya kwasabhuku kwakutaura nyaya yake. Ndozvandakuona kumunda kwangu sabhuku kwakuchindituma senhumwa yake tikanzi enda undoone ndokuona ndizvozvo. Tikanzi chienda unobvunze Clayton ndori kuwaka here, ndokundomubvunza tikanzi tini ndiri kuwaka. Pakuchidzoka kwasabhuku kwakuvapira nyaya tikanzi iyi yakakura iyi yakuda dare. Sabhuku ndobva aidzira dare nyaguta, nyaya ndobva yatongwa. Nyaya ichitongwa kudaro sabhuku akaona zvakakodzera kuti kwete, mese muri wana wangu, kana paina akakanganisa zvekuti akamboenda makore akawanda anondipa mutemo kuti ndipewe munda, hazvisina basa, muri wana wangu mese. Munda uyu makapiwa hariri kurazi wakakurisa, ndakuchikudimburai nepakati noti uyu kwake mugara zvakanaka. Wana wakabvumira wakasvigamuchira izvozvo wakabvisa mari dzavo dzedare. Ini ndino mumwe wacho ndakatuma kundogowa munda uyu, ndikaenda tikagowa munda takawanda tikasainirana, wakasainirana wakati aiwa nyaya yapera. Mushure mezvo kwapera mawiki ndobva vachizouya mukoma waClayton Shupikai madondo akati zvamakatonga mudare renyu rekwanyaguta ina handina basa nazvo, munda ndakutotora. Ndobva enda unomwe muzare anoitwa mai guru naTatenda akati endai undoudza mhuri yenyu yese kuti munda ndatora. Ndobva enda kuna Tatenda ari muno, ndobva mutaridza kanzi ibva ipapo munda ndatora, munda wawangu. Kwakuchidzoka zvekwasabhuku nyaguta kwakuvapira nyaya tikanzi iyi handichaigunika, iyi yakuda chi pamusoro. Kwakutakura nyaya, tsamba ndobva dzanyorwa, kwakutsvaga anoenda netsamba tikanzi iwewe ndiyo gumbo rangu, taurei enda nayo kwashechikungu. Ndobva yasvika kwashechikungu, shechikungu ndokugamuchira tsamba, ndobva watuma nhume dzavo makurukota avo kundoona kumunda kuya, ndokusvika zvishowa ndokuona zviri kuitika, ndokutibvunza mugano yatakanga tatara ndokuvaratidza kati saka dambudziko riri papi. Ndokuchipokera dare ravo shechikungu. Zuva rekutanga wakasunga Shupikai madondo, Shupikai haana kuenda. Wakati aiwa mutemo unobvumiza kuti ndimunyorere imwe tsamba, ndokumudaidza ndokubva aenda. Ra zuva rechipiri nyaya haina kupinda. Shupikai madondo akati ina handitonga, handina kana mari yedare yacho handifi ndakaiona, saka ndatoya kuzokutaurirai kuti hamunditongi. Inini ndine anonzi malegal advice, muchatoona makuya kwakuya tsamba dzekuzokusungai imini. Chechikungura wakati pakanaka takuchimirira tsamba dzako tinodzipawo 2 weeks. Ndobva apiwa 2 weeks.
tungisi dzakapera vachindifonera pane tsamba dzamamboona dzakakuchera kupi ndikati hapana vakati kana zvakadaro isitakwendisa nyaya yedu kumusoro tiri pakati peipapo baba nyagota munhu anga kurwara ndobva watanga kurwara zviri serious ndozvakabva zvazvidisturb kusvika pakuenda waenda kudaro ndobva tapinda mukrisimasi zvikanzi iko zvino hapana chinofamba tazobva mukrisimasi ishe chikundipa wakati nyaya yenda kuchiisimudzira kuendesa kwani pamambo makuru ndokubva wauya nenyaya yavo ndokuipira ini kwakuzonzi chiendawo ndopowo statement yako nekubhadhara mari dzekare ndokubva ndauya ndokubva ndabhadhara ini ndauya pano ndakamirira ishe nyagota semunhu akaenda ini handisiri sabhuku kana kuti handisati ndaasabhuku handisiri sabhuku asi ndiri kupedzisa basa rakasiyiwa nani nababa nditenda Murume. Izvo zvirutaura Clayton na Ndiwe Clayton. Kana usanga mutaka simudza izvi sezvazviita. Ndakaroora ndikaenda kwasabhuku ndikapiwa munhu sekunogara ndikaenda kunoshava ndinoitawo wana wangu ndaenda kunoshava ndisati ndaenda kunoshava ndikachira foundation ndikaunganidza matombo ndaunganidza matombo ndikaenda kunoshava ndadzoka kunoshava wakaenda kunoshava kwemakore mangani ndakaenda kunoshava ndaendi kuDurban wakaenda kunoshava kwemakore mangani 5 years ndaenda kunoshava ndadzoka ndichisvika chibva ndaenda kumunda kwangu chinonowaka ndawaka chichena ndapedza kuwaka ndope ndakaona ndanyorwa samanisi kunzi uya kudare samanisi racho ndinaro ndakanyorerwa taurako ndanyorerwa samanisi kanzi tiri kuda kudare ukasiya kudare wazvidza dare semunhu ndichangobvawo kufirwa nemwana ndiri kubva mukuchema chibva ndaenda nemudzimai komo wangu asipo nanamai ndaenda kudaribva ndasvika vanditaura kuti ini ndakambiwa munda nachangamiri ndikaenda kunoshava zvikuitawo wanewe wamwe ndadzoka ndawaka munda mangu zvikanzi ipapo zvikanzi komunda isi sinozva munda ndewamadondo iri kutaurwa vari kutaurirana pachezvavo iwo madzishe ndopakanzi munda ngatidimbure zvikanzi aiwa mbowo yangu yange irifanira kunge iripo nayo wamwe wacho handina kuwaona handizvi kuti wazvidza dare here kana kuti next door yangu anowa muzukuru wavo haana kuuya wandendiri kuti pamwe kuti handitauri hangu zvakawanda nongoti aiwa next door yangu angaite se angataura ndopakanzi munda titoita se tiri kudimbura anowa munin'ina wavo wari kutaura walakisona asina kuuya akataura kuti ai mukuru akanyangadza akaenda kunonogwa munda anowa sekuru wangu angari mukurisa wasabhuku haana akanyangadza sabhuku akanyangadza ani gumbo rasabhuku akanyangadza zvadaro munda urunzi munda ndowamadondo zvino vaita wese ngatibvisei wedu muzukuru uripe pake sekuru wacho wakaramba ndokuita slogan pamberi nalakisoni padare rasabhuku anogona kutonga ndiani anondirowa parume wese apa vanhu vengu varipo vanonzwa zvadaro dare zvikanzi zvino nhau iri kunetsa ndekuti munda ndewe munhu ngatiomberei dare nhau yazvitonga iyi tataurwa muridzi wemunda dare chibva raomberwa vanhu vakuenda ndatoti ndakumirira mai vanowa mai guru wangu kuti mai shandei right ndope ndakadaidzwa nerweseri dare raenda dare raomberwa zvikanzi munda tiri kutonogohwa whether you like or not tiri kutonoita se tiri kutonodimbura munda right semwana ndinge nditori kumunda dare rakato ndendirikutobva kumunda ndikati zvinododini ini ndendiri kugara kumunda kwacho zvikanzi menotoita se chibva ndatobva kumunda ikoko kwendinge ndiri kugara chibva ndaenda kumba kwavabereki ndaenda kumba kwavabereki tagara mukoma wachibva wazouyawo
wauya wandibvunza komunini nandowataura ndozvezvakaita zvikanzaiwa isi tinoziva kuti ndepedu inhaka yatakapiwawo yedu newanin'ino wangu right zvadaro tagara mvura ichibva yanaya chibva ndarima pamunda pani pangu chibage zvichitori mumabvi ndarima pamunda pangu ndopendakazonzwa mukoma wakuti kwauya samanisi mumashure omu ndepekuti mukoma wakasungwa wachibva waendeswa kwachikunguru kati isati tongwe kwachikunguru totongwa kwaforimbo ndokuzvetinoziva tsamba dzacho dziri kubva wako dziri kuya dziri kuti ndinda kanomhaka kwachikunguru kwendisingazivi tagara ndopetazonzi murudi kwakwamambo ndatenda kutenga right iwe munda wakapuhwani ndakapiwa ndio unoti wakapuhwa specifically mambo ndakapiwa madonna ndio wakapuhwa right ko iwewe pawaenda kuDurban wakataurirani kuti uri kuenda kuDurban mbuya anobereka baba wangu anochiziva wakataurira ani nekuti apa iwe akupa munda ndiani andisatwaishe handichazivi akakupa munda ndiani akandipa ndisabhuku ndisabhuku ndo zvati kubvunza kuti iwewe waenda kuDurban wakataurirani inzwa kufunga nekuita kwakasiyana. Haungati munhu ari kuba uyu inini ngandibewo andi unozviita here kuti nekuti wari kuba ngandibewo iwewo baba ari mhosva ndianipa ungazotora ndakaona wamwe achiba saka ndakabawa vari kurambira kuti hatina kumboba isu iwe wabatwa uri kuba iwe waenda kuDurban varutaura kwemakore 7 hauna kutaura sabhuku wacho akakupa munda wakutotaura ubereki wako wasina kukupa munda sabhuku mutengo unoti chii pasi nyaya yeminda une title deed une title deed here une title deed here pindura neundi akapuhwa munda iwe hauna kupuhwa munda unomubatsira chii iye tiri kubvunza munhu akapuhwa munda hatisi kubvunza munhu asina kupuhwa munda nekuti arora ini ndakapuhwa munda nasabu kunani kunesu isusu na iwo sekuru wedu onyakuti akundopatora pamunda ndipe uyu waidozviziva bcause wakanga wataura chakaita kuti wazoti ndaakupatora nezvakuti wakati uyu aenda akunukasa kudzoka saka ndandibvunze chikonzero wakagowa munda nenhau yekuti chii wakaona pasina munda pasina munda ndo chikonzero chaataura kuti wakandozoona kuti pagarisa pasina chii pasina munhu chikonzero chekuti wamhanyire kutora minda iyi toti kune wamwe wakaita sana chiduku wari kupinda minda iyoyo kwainzi kumafuro saka kuna na chiduku wari kupinda wakuda wadudhiritora kwakuti aiwa apiwa ngatoise huko pawake ndozvaiitwa chiti mutemo wehurumende unotaura kuti kana munhu akapedza 3 years asina kuwaka nekuti hapana title ndo zvichinzi maruzero
hapana title deed. Ndosaka nemaresettlement muri kuona vanhu vasi kupuhwa matitle deed vachipuhwa mapemit. Zvangofanana nekureserve vanhu vari kupuhwa mapemit kuita kuti hurumende yakazviona kuti right pakagara pasina munhu ari kupashandisa. After 3 years sabhuku ane kodzero yekupa munhu anoda kupashandisa panzvimbo ipapo. Chimbosiya zvefoni unotanga wakumbira kuti iziye kuti foni unoda chinotibatsira tasendichitaura pamusoro changamira uyu mwana akazopiwa apa pekuti andogara pamunda pamba paaigara pawabereki wake baba nasekuru wake nambuya ndiwongwa ine musha wakatoshaika akanga akawaka pamba apa tomuri kuona pane kamba kakapiswa marata hapana munhu kwemakore akawanda kupfuura 7 dzemurudza ndogara munokusanga uyu paakafona achiti ndaakudzoka umwe munin'ina wake mukoma wake ngapiwa nezido yeuyu ndiye akandoti akuya kunenge kunogarika mai wake ndo wakandobhadhara mari kuna sekuru wangu wakati aiwa uyu ngaachibvise pamba pasekuru apo achindepi achiende panova pamba pemukona apo apatorina munhu kwemakore anopfuura 7 raasangoaka urikutitaura pamuchapane ndepasekuru wemukomana akapiwa munda ndatiutaura ndepani pauri pangu apa kumshapa ndepani ndepasekuru uyu akandopiwa watatena akandopiwa anonzani Makoni ndipa Makoni ka anonzani fesi neme chele pamakoni paspa Laxton ngekutaura zita rapo matsuka nyaya yasaka yakwenda musikoro kana yadaro ndipa Laxton. Saka isusu hatisi kutaura nemusha uyu waLaxton. Hatisi kutaura nemusha wani waLaxton. Kutaura isusu nepakakapuhwa uyu asipo apedza 7 years asipo ndo sabhuku ndokunodii andikati yandijekera kana yadaro kuchangamira inini ndakava ndikugara ndinoita muina wekasungwa pamuchete ini ndetosvipika yamadonda tinogara pasabhuku nyagota anova sabhuku nyagota wari kuno wakagara pando sabhuku nyagota tichitongwa nasadunhu ichifurima Makoni ndo mubhuku matirikugara isusu tichiuya kundogara kwaMakoni kwatiri kugara isusu takatevera tete wedu wakarurwa nashinda pfunya ndo zvakakonzera kuti isu tigarewo. So tagara isusu kwaMakoni takapiwa pekundogara isusu nasabhuku. Sabhuku akati ona iwewe wana waroora mutemo unoti anenge aroora ano achipiwa pekugara nasabhuku. Saka iwe zvawaroora chienda undopiwa pekuita sepekugara. Mugura retakandopiwa isusu laki retakandopiwa minda ndo mugura maisiri mwana sekuru wahanzvadzi yemukadzi washenda pfunya Makoni. Ndo metakandopiwa toekwapo tikanzi iwe enda undopiwepo kuti unokwana iwe nemhuri yako. Ndo pakandopiwa munin'ina wangu pekugara. Aenda kundoshava munin'ina wangu atiudza kuenda kushava akasvika dambudziko kuti akasvika kundorwara nsoro waizviziva kuti ane dambudziko tiso nguva riumba mani meati kuti akati dambudziko renguva yakareba akatozodzoka kuno mwana arwara akasvika akashaika nsoro. Tagara isusu paya munin'ina asvika tomutaura kuti munin'ina unopamba pababa namai ako pane makondiwa mairi haukwanenda hauna kodzero ngori pano because mungu wakapiwa pekuti ugare nasabhuku. Panouya tabatsirana dambudziko munin'ina mwana wako afa izo kumunda kwako ndokuonoramira kuita sei yekundogara mukoma ini ndikurwara handina simba ndididi kataiyo tokubatsira uende panzvimbo pani pako because apa kana ukauya ukagara panapo kwenguva yakareba uchatora futi nguva kuti uzosimuke panapo. Saka ibva wagara waenda kunzvimbo kwani kwako ndokusimuka kwaita wekuenda kumuzi uye asimuka kuenda kumunda saka chitsva chauri kutaura chiko ndozvaataura uyu. Tikamubvunza kuti iwewe uchienda kuDurban wakataurira ani pamusoro ichangamira ndinotenderana nemi kuti hana wakataurira saka zvakana inzwa muchinda tiri kutaura kuti mutemo kana munhu akaenda asi akataura kuna sabhuku ibviri kutaura muenzi akauya asi akataura kuna sabhuku pakaitwa amudhirobhari anotonzi naiye anga ari angarimo to zvinoita kana akakutaurira iwe samukoma iwo kana usina rutura kuenda kuna sabhuku ndiwo wakakanganisa. Kutaura maprinciples ari very clear. Satushaya chakuagwiwa kuti tidzorora nyaya iwe yataurawo ipapo ndavajengerwa napo pamasanango ndapanzwisisa todzoka panyaya uye ngekutaura kunzi munda wasabhuku akazotingatigadzirisa ngatidini mitsekinetwa neuyu neuyu
tichibva tagara sapo kunyangota wakanga waripo vano wakazobva mazuva aperayo wakataura padare tazviona mistake inoitikapo wana muri wana wangu mese endai mutobvise uyu mwana wetatenda wamaisapa mumupe pamwe nekuti uyu adzoka panzvimbo pake chipaita ndasinzi nzvimbo dzichipo dzekuti agare ndo pakachisimuka uyu achichiita slogani pai padare taura iyoyo sapo wakanga waripo wakangoitiresa mudare muchinda handipedzi zuva rese uchidzokorwa zvimwe sabhuku pawakaenda akatonga akati chii sabhuku ini ndini ndakapapfungwa chida kuona pfungwa dzavo ndikati baba zvanga zvakabvira kuti wana wenyama tadii kutsaga kamuka kukura tiwane hwani wavo watinoise papo sabhuku akasimudza rukaka handichisina makura ini iwo munda wawakapiwa iwoyo sabhuku aiwapo akataura kuti munda uyu unokwana vanhu 3 takaumezha ukabudisa 6 hectares saka pa 6 hectares chiverengai 300 modimbura nepakati vanokwana nekuti munda wemwe uno vanhu 3 saka vanokwana chii chakaita nanhasi ndo zvatakaita ndiana kutaura sabunyagota angatiripo padare baba wakati izvo endai mundogore pamwe pano musati muvana vaende pamiborwaya ichaichiba mupei pamwe pandima tipe ani tipe mudiku yasati arorwa haana madzi but iwewe pane munhu awaka handiti angawakawo akati wakaturumzi saka sabhuku ane pfungwa angataura kuti munhu awaka ngabve pachiuya munhu asati awaka akatoputsa umba pamba pasekuru wake pautora aiwa zvekuputsa zvaakaita hatinei nazvo tirikuta kuti anga akawaka here haasiriye muridzi anga aripo pastendi aripo iye zvinezvi haasiriye ndiani muridzi wekocha chaizvo zvakatosungwa ari mujeri ari kuwaka muridzi ari kutomirirwa asipo ari kuwaka ndiani ari kutowaka ipapo munin'ina akandowaka pamba pomwe munhu zvekuti dai munhu isusu tiri kutaura uyu ari kuwaka wega chii pane munhu anga ari kuwaka nekuti pane munhu ari kuwaka anga ari kuwaka uyu asati auya pane munhu anga ari kuwaka ipapo aiye anga asati awaka akanga angopirwa nzvimbo sekuti uyu akanga abuda asikuziva zvaari kuita asati aita zvaari kuita ini sekuziva kwangu ndiani mai wana ndiri muzvare ndiri kumiririrawo vana iwavo vese semumagira andakaita ari musuwa rakatongwa nani rakataurwa kunzi endai mundodimburisa newaiwairi munda ndakaenda pavanhu 3 asi zvino chipai vanhu wari wairi nekuti wamwe wacho havasati wadini waapo waninine wavo koma wauyu saka chienda mundodimburisa neiye imanono neuyu waiwairi wachikwari wari uchibwana undodimburwa ini ndikabvunzwawo mubvunzo wekuti nhai baba izvo maa kuchimirira mwana iye zvinoizvi adzoka musipo asipo mwana makaite makanyarara munda uchigoyiwa imimi musina echeni yekuti muzotaurawo kuna sabhu kuti mwana ari kuuya ari kuda kudini achauyawo waka akambondoshava makadii kufana kumubhadharirawo zvake zvida kubhadharwa zvacho pamunda iwoyo nokuti paibhadharwa zvekubhadhara asi haana kudini haana kusiya aita zvese saka zvairatidza kuti haasi kuda nekuti minda yeida kutonzi igadzirwe itoite wana saka ipapo ndipo ndisikunzwisisa kuti hawana kunyatsonzwisisa here kuti tichiendai mundodimburisa nevanhu wairi right isu tikaswere tichipedza tinotora judgment yayo yasabhuku yekuti vanhu ngavadimburwe nepakati yakaiswa nani nasabhuku wogara seizvozvo anenge atyora mutemo iyoyo wakomana wakuuya anobvisa mumbebiri izvo zvapana chatiri kubhadharisai aiwa hatikadetsana newe yausi mudzi wemunhu tikaswere tichinetsana newe endai unzwa tatopa judgment mondodimburirana mudaiwa nepachi nepakati mogarapo muri vanhu wairi ndo judgment iyo okay tidzoke mumashure zvishoma changamiri musi wemakauya imi kukochangamiri makasanangura zvakakwana kuti munhu enge apirwa ngave apirwa munda musasapiwa munhu pamusoro paizvozvo tiripo mukandisimudzai ini mukati wemadondo makatisumudza tiri 3 ini namutenga narocha tiri 3 takagara padare pakadaidzwa inzwa iwe inzwa kani tinoramba tichidzoka kumashure munin'ina wako akaita 7 years asina kuwaka asina kutaura sabhu
sabhuku ndokuita decision yekuti paro ipapo ngapapfurwa munhu nekuti iwewe hapana munhu akaenda kuna sabhuku ndokupa decision. Sabhuku ndo adzoka akati okay chindoshayanai aona kuti decision yaakapa semunhu akaona kuti chindorigarai kumurwa iyi wese wana wasabhuku. saka sabhuku akapa munda pekutanga baba akatonge aramba sabhuku nekoti decision yakazokuona sabhuku yakaite kutogadzirisawo uyu asi takamubvunza zvakanaka kuti wakazodzoka waona pamunda paita munhu wakabvunza here kuna sabhuku iye haana kubvunza nekuda kwekuti anga asina kuoneka futi aibva adzoka aibva andosvika zvandokutanga hondo. So decision yasabhuku tatopedza mapurisa nyaya pachena. Sabhuku akapa kuti akanga akaenda haana kana paakataura kuna sabhuku ndokudzoka haana kundotaura futi kuna sabhuku. Sabhuku nekukoza kuti wana wangu ndobva tichindodimburirana ichi panzvimbo ipapo nekuti munhu umwe anoita 3 hectares 3 hectares chindokwana ipapo. Saka decision yasabhuku ndiyo dare rino yatachi abhohova. Saka anoenda kundoshupa umwe munhu tataura isusu kuti ane wakomana wangu akuuya anobhadharira dare mombe 2 nekuti anenge asina kuzwa mutongo watadii nekuti hamusi kuteerera masabhuku mumanzvimbo munozviita pangaone title deed. After 3 years sabhuku ane mvumo pamutemo wehurumende kuti ape munda iwowo kune umwe munhu ari kuda kuushandisa. Saka tapedza vatakutaurira isusu kuti asikatoiti izvozvo tikuya totora mombe 2 wochiita piu zvako mombe taiitato kuti hakuna masabhuku ndio anoitikuda we une nharo ndo nharo dzaurikuweka unogwane imwe muno unosiya wabva naye wotora imwe